azvida kumira mushe panguva ino kuchionekwa kunzi ma-attempts ari kuitiwa ema-assassinations kuma-generals. Panguva ino people they are calling kuti they must be exposed. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi ma-brigadier by brigadier, generals by generals, some are being fired, some are arrested, some kuri suspect kunzi these are assassination plots. Zvobuda pachena panguva ino kuti people they are dating back to each and every general ane ma-circumstances a-death anoonekwa kunzi anonyatsa kunzwisisa calling it an assassination. Saka pana masvikobudatu tupa panguva ino na until 2030 chikora chikananda ndokuva subscribe like on the bell icon. Natsapuranyura chiti the assassination of generals Lifa, Kunda and Badama in 2007-2008 remains a dark chapter. We must remain vigilant. Any attempt at assassination or targeting of military leadership today should lead to immediate arrest. No one is above the law. Ndoma shukara mudanyo kwa panguva ine achikora zvikananda achiataka zvikananda panguva ine achiti no ma-assassinations ari kuitwa kune ma-generals they must be stopped, they must be halted. Menya comment section medu zafunga ini mari kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like chitaunga bell icon.